TV atibatike zvechopu chopu. Nyaya yakora muto manji muri yeZimbabwe sekutaura kwandakambozviita kuti apa pasi kuda kuwanza munamato sadza richipora, because tikada kuita zvinhu izvozvo tinenge tabetreya comrade Nyokayemabhunu. Inini chiri kuitika panapa muri yeZimbabwe, to be very honest with you, I'm very disappointed honestly nenyaya mamiriro aita zvinhu izvezvi, because Nyokayemabhunu was in court Nhasi afambira nyaya extradition yaya. Court yacho yaita kickstart yenyaya, kesi yacho yaita kickstart kutanga Nhasi kuti yakuchitanga kufambirwa. Nguva yese vanhu vanga vachiita zvavanga vachiita vachibatanidza tuma resources here and there. Vanhu vazhinji vamwe vakapera moyo, vakapera muto nenyaya dzacho idzi. But pasvika zvinhu izvezvi pakurwadza. Zvinhu zvasvika pasituation iya yekuti lawyer mari ari kuida honestly. Hapana kuti lawyer angamuka achingoneonekerekena. I understand and I respect and appreciate vanhu vainga vari kubvisa mari. From day one kuna vanhu vakaita sana Mukoma Godwin vanga vachibudisa mari, kwete mari yekuti yekuunganidza kana kuti yekuita sei, yemuhomwe mavo chaicho kutobuda kutobhadhara chaiko chaiko. But izvozvi pasvikawo zvinhu wedu, hapana pekuti munhu everyday anoramba ari covered achingokavha achingoningana nemuhomwe make. Sometimes zvinosvikawo pazvinorema, panorema mutoro wacho. ZANU-PF inga yakamirira pesa apa vanhu vachibatana vachiisa tuma resources here and there vachididididi. But docket riripo riri kuuya rauya riri kuextradition racho rabva nekuningirikeni kuZimbabwe rakasimba, because inyaya yakatoitika. Handiti inyaya dzechokwadi dziri kutoningirikana ende rine paperwork yakakwana iri up to date. Saka nyaya yekutikura kuti yakurema. And seZimbabwe, semaZimbabweans, we can't afford to lose people like Nyokayemabhunu now. Kana muchirangarira kubva pakatanga nyaya yekunzi Nyokayemabhunu azosungwa azoita sei, nyaya yacho ini pandaitoitaura yanga iri nyaya yekuti sometimes tapedza tatakuta my emotions tichitoona vamwe vanhu vachiramba vachidzokorodza the same thing vachiziva kuti hapana maresults avari kuzoprodusa pane zvinhu zvavaitodedzera kukawedzera kutopedzera kwakutosungwa vamwe vanhu. Nyaya iyoyo haina kundibata zvakanaka, yakandirwadza. So ndo patasvika izvezvi. And apa pasumboda vanhu vokona kunamata. Guys, inini I don't believe in kuenda kuchechi zvangu, because tikada kuti tinongoramba tichingoti kuchechi tichinamata ngatisave vanhu vari useless. Even sema-Christians vanhu vachiona kuti vanonamata ngatitese vanhu zvimwewo zvitendero kuti patori nenyaya yekuti pari kudiwa mari kuti zvinhu zvifambe, mari inofanira kunge ichiiswa. Maloya vanotodawo futi kumotivate kwawo nemari kuti munhu anenge achiitawo basa, because nyaya yakupisa vachadzoka zvavo futi munhingirikini. But guys, hapana pakuti 20 January anozokwana pasina kuitwa something chinobatika chiri tangible pavanenge vakudzoka mukoti. Politics hazisi church zvekuti tinoona kuramba tichisimbisana. Ndozviti understand kuti vanhu tinoona zvinhu maonero akasiyana tese, kuti uyu anenge achionawo zvakadai, uyu achionawo zvakadai. Inini on my side zvangu I believe in kuti zvinhu zvichingo tikaoneka zvichiitika neaction mukati. ZANU-PF yakaita kuvhura ziso izvezvi kumirira kuti mukomana achinzi alenda asvika muZimbabwe, nekuti vakamirira kuti vanyatsodhila naye. After zvinhu zvese vakanyatsoti aiwa muitai zvamuri kuita ikoko zvese mugoita, but vakanyatsomirira kuti asvike pakunzi anonzi auya chete muZimbabwe kuti vakwanise kuita zvavanoita naye. Ende ngatirangarire even zvinhu zvaaitotaura. Uchaona kuti cases achatanga kusumuka, especially akangoenda paground chete achitanga kunzi paipai waitaura kuti zvakatikeyo, paipai waitaura kuti zvakatikeyo, paipai waitaura, paipai wakazodai, paipai wakazoti zvakati. Vakagara pasi izvezvi vakatogadzirira, vakatomirira nenyaya dzake izvezvi kuti vamuite yavanomuita paZimbabwe. Anything will happen. Ende tinopedzera tango vanhu vekungoti even kana zvematongerwo enyika hapana kana hwana anozombotaura kana anozomboti bufu. Izvezvi 2026 uno pane zvakawanda zvihombe zvinoda kutoitika, saka havasi kumboita any slide mistake, havasi kuita majokes nenyaya yaNyokayemabhunu. Even ukaona vanhu vakaita sana Mutsvangwa, maspokesperson eZANU-PF vanenge vachitotaura kuti Nyokayemabhunu this, Nyokayemabhunu that. Saka nyaya iyi haisi diki. Nyokayemabhunu antori pama1 izvezvi. Hatidi kuti titaure nyaya yacho tichitaura kunge yakareruka. Zvimwe zvacho zvinoda kuti titaura tichionesana chokwadi kudai.
kuti pashata mhuri yeZimbabwe vanokwanisa kubatsira mabatsiriro. Please tikutotora vanhu vane cash chaiyo it's time to chip in. Tikutotora vanhu vane cash, kana uzoti une cash chaiyo inonyatsobatsira, tsvaga maways ekuti ukwanise kungochibatsira. Ndozviziva tongona kungoti wozodiwa zvinobatsira ngonanga kana kuna lawyer direct, lawyer wacho rike malawyers tiudzeiwo kuti toita sei, muri kuda kubatsirwa sei, it will help. Because zvasvika pakurwadza, zvasvika pakushata manje izvezvi. Dzadzingoriwo nyaya dzekuti kumashure kwese kuti aingoti tikangouya tikataura kuti mhuri yeZimbabwe zvakadai so nehope inenge iripo, maprayers makabvira muchingonamata, and I would want to thank you mese maZimbabwenzi munonamata chaizvo, thank you so much. But inino munamato wangu ndiwo kungoti ndotonamatirawo munamato yenyu yacho yavakanamatira yacho iyoyo kuti inzwike, because akangoenda kuZimbabwe chete ndopatinozongoti akazokurarama inyasha dzaMwari kwazoona azonzi azosara vamusiya kanhigirikina, vanotomuita sangweji kumisa pakati pechingwa chaiko. Nekuti izvezvi vanyatsososa nyaya yacho vanga vakamira vese, and a lot of people were like nyaya yacho yoita kakutonhorwa yanyararwa, vanhu vachiti kuti kudii, vanhu vanga vaita kakuiignore. But ichiri kwere, vamwe vachitondibvunza iwo achiri kwere, akazoita sei, akazodidi. Nyokayemabhunu achiri komukati, akatosungwa mhuri yeZimbabwe, zvizivei izvozvo, ende pari kutopisa, vakutonikina nyaya dzeextradition. Lawyer wari kuuyawo achadzoka nenyaya dzake 20 January achinotanga kuitawo masubmissions ake wekutanga kuoposa nigirikini yestate chinchi zvacho. But Honai kana nyaya dzo dzine paperwork pari kupisa, panotoda kuti lawyer ave motivated zvitori enough kuti akwanise kunyatsorova basa iri ari motivated, because dzanyaya hombedzi kwabva nyaya kwakure. Nyokayemabhunu auda kutokwanisa gore chairo akabatwa ari mukati. Saka inangu please, politics haisi chechi, and the politics is a dirty, pamunonzwa kuti it's a dirty game panenge pasingatombonyepuka, vanhu vanenge vachitotora zvinhu zvavanoziva paipai. Do something mhuri yeZimbabwe, ichatoo chikumbiro kuti kana vanhu muchinge muchiziva muchine zvamunokwanisa kunge muchiitawo kuti munhu abatsirike, itaiwo please, ndonguva yacho. This is the right time. Nyaya yeNyokayemabhunu haisi nyaya diki, nyaya hombe. I think it's high time yekuti vanhu kana muchine ngirikini pakashata guys, nevamwe vanokwanisa kana kuti munhu wacho akatsamwa, because vakomana vacho vari kuZimbabwe vakatsamwa zveshuwa. Vanenge I understand and I know kuti mimi madhara vacho even vari kuZANU-PF munoda kukumbira kuregererwa. Nditi on behalf of him guys, sorry, ane mhuriwo kauyu. Zvinhu zvematongerwo enyika izvi hazvidi kuzopinda nemwoyo wamana, ndizvongoregererana izvi. Ameno munogona kusvitsirawo kuchikumbiro kune vanokwanisa kukumbira zviri genuine, kwete zvekuswera muchinhingirina kuti vakomanaka vakuwithdraw zvinhu zvese izvi, mukomana atombosiyiwa adzokera ake kufamily yake. Because pasvika nyaya idzi honestly speaking guys, pauda kutoti vanhu pachenyu makasatotangawo kutoitanga kuitaura nyaya iyi kuti itotanga kutofambirwa chaizvo pachapisa. Ndo zviri kuitika pane nyaya yeNyokayemabhunu. I don't know kana ndine zvandasirira, but chandiri kungoedza kutotaura ndechekungoti isati tingofunga kuti dzingoriwo nyaya diki dziri kuningirina, but hey, state yekuningirira kuZimbabwe yauya nejoka nhasi, yakanda joka panyaya yeNyokayemabhunu. This is the situation iripo veduwe. So do something, vanokwanisa kubatsira kuti pamwe zvinhu zvinokwanisa kuendeka, zvinokwanisa kuningirikina, help inokwanisa kuwanika. Kulian TV team asi vanhu vachishamsika, Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulian.